Pane chitiko chinoshamisa chinoitika aiwa muguta reBulawayo zvatoona kuti aiwa pauniversity ine mukurumbira inonzi NUST, National University of Science and Technology, paonekwa muviri kana kuti mutumbi we-student aiwa wava decomposed zvekususpecta kuti onekwa wanga watova nemadhays kana maweeks aiwa munhu uyu ashayika. Sanapenda mashoko anosirisa anobuda nyoko muzara nhasi anoti subscriber wolike woturn on the bell icon. Tingazimu aimo monyokwa muchinzi. A gruesome discovery was made at the National University of Science and Technology NUST on Thursday afternoon, sending shockwaves through the academic community. A decomposed body of a male student was found in one of the rooms at the Bulawayo Students Accommodation Complex (BSAC), the university's recently completed hostel. According to eyewitnesses, the body was discovered in a state of advanced decomposition, suggesting that the student may have passed away several days or even weeks ago. The room, located in one of the hostel's blocks, was reportedly locked from the inside, raising concerns about the circumstances surrounding the student's death. Ndo chitiko chatikona aiwa chitiko chinosirisa chitiko aiwa chavhundutsa vanhu chataona kuti kunyange mastudents akutotya kuda kuita unoona aiwa mutumbi wemwana uyu unoonekwa wakaora watova decomposed. Noda kuti aiwa zvinoripotwa zvichinzi akanga akaloka door from inside, so hapana munhu aikwanisa kuona kuti aiwa chichiriitika. So vanhu vakazvisuspecta kuti aiwa sei munhu asingazobudi. Obviously vanhu munongozongozviona, but chitiko chinosirisa chatiri kuona chiriitika chakaitika aiwa pahostel rekuNUST zvataona kuti aiwa vanhu vaine great shock and in sorrow. Zvodze mafungiro enyu munoti kudii? Aiwa tibetserane mafamilies kumuona chitiko chakaitika kudai. So tudze mafungiro enyu pene comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell.